Hello everyone, my name is Bombshell as usual. You're welcome to my channel. It's a Bombshell television. But no kwafanga tichingotara dzakasiyana siyana. Pane makuwa ndawana XQ NUTTY na DJ TAMUKA vari kunzi ivo vane zvaitika kwavari. But ndisandataura, don't forget to subscribe. If you're new here, don't forget to subscribe. And if you're a returning subscriber, aiwa guys, makapenga ndimi mnese. Pane vanhu vari kuti vachisvika panapa vanoita se vanongo subscriber. Guys, ndibatsire kutenda vanhu vakadaro. Each and every day our channel is growing. We are seeing my improvements. Our channel yedu ichita se ichikura each and every day. Aiwa ndinokoda hangu kupasando kuna vanhu vari kusubscriber. Newewe ndiona naso tanga kusvika nhasi panapa. Urikuita se urikubaya subscribe button ndinokutenda zvikuru because ndo rutsigiro rwanoita se rwamunotipawo irororo isu tichingoita se tingokwavha ngwavha zvakasiyana siyana tichiuya tichikupai pachannel inoyi. Pane nyaya yandaona DJ TAMUKA NUTTY na XQ ndofunga tese tinovaziva vanhu vane mbiri, vanhu vanoita se vanozikanwa. Saka zvaitika ndezvekuti ndasangana nepost iyo irapo. Post iyo iyi manjeka iri kutaura kuti vakomana vakabatwa vane mafake results eCovid-19 akaita se akatofraudwa somewhere. Ari kutotsvagwa ndo avaonekwa nawo zvichireva kuti tingati vakatenga makadhi re-COVID-19 vaccine vakaita se vakaameno kuti zviite se, but vari kunzi vakabatwa. Nyaya yavo iri kuenda nhasi Monday kukoti. Saka takamirira kunzwa maresults. Ndikangomanzwa ndoyanawo futi ndoita se ndokupakurirai. Asi vakomana vari kutonzi vaita se varimandwa, vari murimandi kutaura kunoko. Tisingazive zvedu kuti nhasi kwachabuda nyaya dzakaita sei, but post ndeyamaona iyo. Vakomana vacho ndivava vari kuita se vari kuita munyati yavo. Thanks for watching. My name is Bombshell. Tell me what you think in the comment section. Kana kune vanzwawo kuti zvakamira sei pari zvino nevachanzwawo maresults nongoti pakurirawo mu comment section toita se topawo vamwe voita se vonzwawo.